I hope I find you well, Mwari wakitire nyasha zvikuru. Ndinotenda Mwari nekuda kwechipo cheupenyu, the gift of life. Mangwanani ano, pamunopinda ropafadzwai, pamunobuda ropafadzwai nyasha ngadzikuvhumbamirei muzita raJesu. Numbers chapter 17. Numbers chapter 17 from verse 6, and I'll read. So Moses gave the instructions to the people of Israel and each of the 12 tribal leaders, including Aaron. They brought Moses a staff. Moses placed the staffs in the Lord's presence in the tabernacle of the covenant. When he went into the tabernacle of the covenant the next day, he found out that Aaron's staff, representing the tribe of Levi, had sprouted, budded, blossomed, and produced ripe almonds. When Moses brought all the staff out of the Lord's presence, he showed them to the people. Each man claimed his own staff, and the Lord said, "Place Aaron's staff permanently before the ark of the covenant to serve as a warning to rebels. This should put an end to the complaints against me and prevent any further death." So Moses did as the Lord has commanded him. There was a dispute. Pamarudzi So Mwari ndokubva achitaurira all the leaders from the 12 tribes. Vauye netsvimbo dzavo, udziise mutabernacle of the covenant. Tsvimbo ndokubva dzaiswa mutabernacle of the covenant overnight. Tomorrow morning Moses came. Ndokubva atora tsvimbo dzese achidziburitsa. Tsvimbo ya Aaron, the brother of Moses. Tsvimbo ya Aaron yaiva nemaruva. I want to read everything. So akawanikwa patsvimbo ya Aaron. Aaron's staff, representing the tribe of Levi, had sprouted, budded, blossomed, produced ripe almonds. Yakava nemaruva, yakava nemuchero, almonds. Uye michero yacho yanga yakaibva. We all know and understand that the process yakaitika overnight. And iri kuitika patsvimbo, a dry stick. Kuti chine muti uqualify kunzi wava tsvimbo, hausisina maroots, hausina intake yemvura. It's a piece of wood. It is so dry. So a dry piece of wood, a dry stick, tsvimbo, payakaiswa mutabernacle of the covenant, nedzimwe dzese dzikaiswa, but only one ya Aaron yakabuda ine maruva. It blossomed. Uye ikabuda ine muchero wealmond. Ine muchero wacho wanga wakaibva. Process yekuva nemaruva nekuva nemichero uye muchero nekuzoibva zvinotora time iri different. Muchero unogona kuvapo, but kuzonzi muchero uyu waibva, it's a process of time. Kureva kuti this kind of miracle yakaita pass the process of time. And kana uri a dry stick tsvimbo, haina intake yemvura yainoita, haina intake yemanutrients inogona kunge ichiitika. So kana pasina maroots, that's a picture yekuti no connections on the ground, yet it produced ripe almond fruit. And this is the one that mangwanani ano. There are times yekuti your connections on the ground, you only have haters, no people who can stand and support you. But I speak this word into your life this morning. May the God of Israel overshadow your life, overshadow your business to an extent yekuti vanhu ngavashamisike kuti aproducer sei ripe fruits kana asina maroots are connected to him. Why? Nekuda kwekuti ndiwo matauriro evanhu munguva yatinorarama mazuva atiri, kuti it depends who knows you, it depends kuti unozivani, it depends kuti anomira newe ndiani. The dry stick or the piece of wood
tsvimbo yaAaron haina midzi. Tsvimbo yaAaron haina ma-connections, haina ma-nutrients ainotora from the ground. It's a dry stick, but producing results dzinowanikwa pamuti. But inoita sepasi ma-results epamuti nokuti kana muti uri paground inotora a process, a season, time yekuti pave nemichero, pave nemaruva uye michero uzoibva. May God give you this grace. Chinoda kuitwa ne a process of time yakareba. May the favor of the Lord overshadow you. Ngazviitike nokuti Mwari vada kuti zviitike. Taakubvisa munana wako mutime, tomuisa mupresence yaMwari inoita say past time. Father, in the mighty name of Jesus, like the dry stick of Aaron that blossomed and produced the ripe almonds, I pray over the viewers. Chese chanonoka kuibva, chanonoka kubatika, chaatadza kutsigirwa nekubatsirwa nevanhu. All roots and connections on the ground are not there. But when your presence is there, we pray for results. We pray for a miracle that surpasses the process of time. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Handizive une chinhu chauri kuita chaunonzwa kuti chanonoka. Time yacho yarebesa. Ndikungoverengera anongova ma-promises hapana chiri kumanifesta. Father, I pray in the mighty name of Jesus, may the hand of the Lord overshadow every business, every project. Zvavari kuita, zvavari kubata nemaoko, zvavanoshuvira Mwari. May the presence of the Lord overshadow every project, every business, every promise. Let it manifest because of the presence of God, not because of the process of time. I substitute time. I decree and I declare the hand of the Lord over this project, over this business, pamusoro pe utano wake, pamusoro pe family yake, pamusoro pe relationship yake, nyasha dzenyu ngadzionekwe Mwari. Zvisina vanhu vari kumira nekutsigira munhu, asi imi Mwari ivai mutsigiri, imi Mwari ivai anomira nevana venyu nokuti vanotenda kwamuri. Baba, muzita raJesu Kristu weNazareta, setsvimbo yaAaron yakava nemichero, kwete michero bedza asi kuti michero yakaibva. Father, I pray in the mighty name of Jesus, this dry stick must produce results. Uyu muti wakaoma, irori danda, irori tsvimbo, iye yakaomerwa, iye asina maroots, asina ma-connections, asina vanhu vanomira naye, asina chinotarisirwa paari. Ndiri kutaura nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Imi wazuro nhasi namangwana mutsvene wamasimba ose. May the dry stick produce results greater than the real tree planted on the ground. Father, in the mighty name of Jesus, nyasha dzenyu ngadzionekwe muupenyu vana venyu. Like the dry stick of Aaron, yakava nemichero, the ripe almonds, ngazvibve, ngazvibatike, ngazvizadzikiswe, favor ngaionekwe muupenyu vana venyu. Ndiri kutaura nyasha nekubata kwenyu kukuru kunoshamisa. Mutsvene wakatendeka Mwari wamasimba ose. Favor nekubata kwenyu muupenyu vana venyu Mwari. Like a dry stick yaAaron, I prophesy, I decree and I declare ripe almonds, ripe almonds, ripe almonds, without connections on the ground. Muri Mwari unozviita nokuti mune simba, mune nyasha, munogona. Takupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Lavenda Soka, God bless you. Linda Manjisa, God bless you. Joyce Chena, God bless you. Memory Matsanga Ise, God bless you. Josiah Medi, God bless you. Abiton Mataka for Fuji Achaya. May the favor of the Lord be upon your life. Genpof, God bless you. Constance Chimanda, may the favor of the Lord be upon your life. Moyo Simba, God bless you. Maimugadza kwakadiko Cape Town Mwari wakitire nyasha. Thomas Mongai, God bless you. Daniel Mutoshori, God bless you. Proximity Chibotoro, God bless you. Nyati Patience, Koleta Banda, Aaron Tukuta. May the favor of the Lord be upon your life this morning in the name of Jesus. Baba ndiri kunamata tsvimbo dzakaoma, a dry stick, ngaive nemichero, a dry stick, ngazvioneke kuti uku kuita kwaMwari. I need to read the instruction that was given to Moses. And the Lord instructed Moses to put the rod of Aaron permanently before the ark of the covenant,
to serve as a warning to rebels. This should put an end to their complaints against me. This must put an end. So that's Tsvimbo ya Aaron. Aina kungodzorerwa kuna Aaron wacho. Yakaiswa panzvimbo pari permanently to serve as a reminder. Serve as a reminder. Which means permanently God will stand for you and remind your enemies. I will need the roots connected to you. You need the grace above you. You need the grace above you. Tsvimbo haina midzi. Tsvimbo haina midzi. Tsvimbo haina midzi. Asi ndiri kudeclare, ndiri kutaura nyasha. The roots above. The roots below dzisipo, but the grace above. Father, in the mighty name of Jesus, I speak blessing, protection, and favor. Ndikunamata muupenyu wano Linda Chisho, may the good Lord bless you. Tusinamla uzi, God bless you. Uyu Mazongoro, God bless you. Masters Gudakwashi, Nyashangadzi Wanzwe, may the grace overshadow you. May the grace of God overshadow you. Enoch Matemba, may the grace of the Lord overshadow you. Piwai Matandirochka, may the grace of the Lord overshadow you. Lyson Mwanza, may the grace of the Lord overshadow you. Without roots, but I prophesy the grace of God upon your life will make things work. Nyasha dzenyu baba, zishande mu upenyu wana venyu. Simbarenyu ruonekwe mwari wangu. I cancel every plan of the enemy against their lives. I cancel every plan of the wicked against their lives. Kuronga kose kwa wakaipa ngakunyadziswe. Every plan of the wicked against the viewers, against our lives this morning, may it be put to shame in the name of Jesus. Mwari asinganyadzise mucheni wezvokwadi wakatendeka, anotirwira, anotida nekutichengeta nekutigonesa. Ndataura nyasha nekubata kwenyu muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Brighton Madzinga Chichi Agi, God bless you. Rofina Zivengwa, may the good Lord bless you. Newman Henley, God bless you. Michael Chawarika, may the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Mwari ngavakudzwe. Mwari ngavakudzwe. Mwari ngavakuchengetei. Mwari ngavakurwirei. Brenda Nyamadzawo, Juliet Chiwai, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Nyashangadzi wanzwe, nyashangadzi wanzwe, nyashangadzi wanzwe. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Thank you so much, guys. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. I'll pronounce a blessing over your life this morning. Father, in the mighty name of Jesus, I speak blessing, protection, favor upon the viewers. Zvavanobata neruoko zviropafadzwe, pavanopinda nepavanobuda. Every plan yarongwa ne-enemy to embarrass them, every plan yarongwa ne-enemy against their families, against their lives, may it be put to shame. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyasha dzivatungamirire pavanopinda nepavanobuda. Mabasa avanobata ngaropafadzwe. Utano hwavo Mwari. Nyasha dzenyu dzionekwe muupenyu vana venyu. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. God bless you. God bless you. Join me live Friday evening tine service. Friday evening service. Tine evening service Kumbare on Friday. So you can join me live on Friday. Friday evening service 7 p.m. in Mbare. Then Sunday service Mabvuko and Heathcliff. Then the next coming Tuesday tine a conference to Southampton, a FM Southampton. You can also join me live there. God bless you. Mwari vakitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei muzita raJesu Kristu eNazareta. Ndiri kutaura nyasha, ndinonamata nekutaura ropafadzo muupenyu hwako mudikani mangwanani ano. Mwari werugare, Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. I pronounce blessing over your life. Protection, blessing, and favor. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you. Bye-bye. That dry stick, like the rod of Aaron, ngaive nemuchero. Ngazvibatike kwete nokuti vanhu vamira newe. Ngazvibatike nokuti nyasha dzaMwari dzavhuvamira upenyu hwako. Tsvimbo payakaiswa mutabernacle of the covenant, the grace of God and the presence of God overshadow the stick. Remember,
paiva netsvimbo, the all leaders of the 12 tribes of Israel, but only the rod of Aaron sprouted and produced ripe almonds, which means may God make a difference. Mungavi makawanda, but may the grace of God rest upon your life. Zvingatry kuitwa nevazhinji, asi Mwari ngaunze mutsauko muupenyu, ngaakupe nyasha, ngazvioneke kuti hamuna kufanana. Mwari ngavaise chimwe chidindo, chimwe chisimbiso. Vanhu ari maleaders ekwaIsrael vaizvitreat as if they are the same, but muleadership imomo Aaron had grace. The stick here, Aaron, yakava a difference. May God bring a difference in your life. Vanhu vanokutarisira pasi, vanhu vanoti makafanana nekuda nesituation yekuti dzimwe nguva you're in same positions, but muri pama same positions, you don't carry the same grace. May the grace of the Lord rest upon your life. In the mighty name of, be a preacher with a difference, be an engineer with a difference, be a doctor with a difference, be a driver with a difference. Baba ngavakuwanire nyasha, ngavaise chisimbiso chidindo chinotaridza mutsauko kubva kune vamwe. Vazhinji vakaunza tsvimbo dzavo, the 12 tribes of Israel, all the leaders brought their rods unto Moses. Dzikaiswa panzvimbo imwe chete, asi hadzina kubuda dzine mari dzavo dzamwe chete. May God make a difference kumhuri kwako. May God make a difference kubasa kwako, mune zvaunobata nekuita muupenyu. Mwari ngavaise chisimbiso chinotaridza nyasha pamusoro peupenyu hwako. Mungatambire same salary, but Mwari ngaakupe grace pamari yako. Mungaite zvakafanana, but Mwari ngavaise mutsauko pamusoro peupenyu hwako. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Bye bye. God bless you. God bless you. God bless you.